Ruvimbo ndiana ngaitamisa zvinhu zvangu so. Alright, idya henyu but ndiana anotamisa magadgets so. Onai manyi masiya masvibidza. Ezvinotanzwa manyi navanhu varongoti zviri kufaya. So phone yadedhi so. Masvibidza phone ruru handizvifarire mazvinzwa. Ndangoti ndikudzei kuti kuno zviri kufayawo. Tanzwa nevanhu veku UK. Manje munochema phone yangu yapinda mvura. Phone yangu yapinda mvura idzedu kuno kuAirport. Kwamunoti out of Harare tinongodzigeza yachena phone right. Takuimboigeza yanga yachitambiswa nevana right. Mabanana mafruits aripo. Nhasi ndine kawork mbichani mabin bag takangogarira. Ndikanombopedzisa hangu some work. Ndiri kuedita video revafana vekuno kumaraini kwedu vari kuita zvekuimba. Zvakawanda zviri kuitika. Right, magadgets nawo mota mangodziona majaga takapaka kuno kuAirport. Asi muno muchitaura zviri kufaya kuUK. Kana kuno zviri kufayawo futi tigereswe airport kwamunoti hakuna magetsi. Faithway tiri kurova. Mabin bag ndiwaya. K-light mukati haisi form chipi. K-light. Samsung tablets ndiwaya. Munongonzwa kuti Samsung tablets. Saka handizoti muri kudei. Sony gadgets ndoangati amangotoona tichigeza. Coffee tiri kunwa. Coffee kugeza phone kunge motokari. Saka tinodzigeza isuwa phone kunge tinoenda kukawashi tichigeza. Saka zviri kutifairawo. Kana muri kufairwa kuborodho fairwa but ndakabva koma manje mapoto ari kuborodho anyanya. Aiwa anyanya. Kuno isu tigere aiwa. Ndokunonzi kugarika kakuepwethu. MP vedu varipo. Hativataure nemazita. Ma-iPad arungouya. Kuepwethu ikoko. Ndozoti takatumirwa nehama dzedu dziri kuLondon. Hatina hama iri kuLondon izvi. Tinongo isu hati munota zvekuti jerera. Ndo kuti kunonzi kugara. Ndo life. Ndo good life. Ma-upsity. Zvinhu zvese. Saka unozodei. Ndo zvacho. Ndo life yacho.